Ini ndakarorawo mudzimai wangu pfuma ikatambirwa zvakanaka. Ndiri muno muJoni asi handina hama dziri muno, ndedzahadzimai nevabereki vake. Nyaya hombe iripo, vabereki vemudzimai havandidi, asi nemudzimai wangu tinonzwanana. I thought kuti vari kutamba havo kusvika varendera mwana wavo a private apartment kuti abve pandiri, and they want her to marry mumwe murume. Ini ndiri kurwadziwa because murume uyu aripo, ende tine mwana ane 5 years nemudzimai, uye tinonzwanana ini nemudzimai wangu. Ndiye anotondiudza zvese izvi. Last month we had an accident yanga yakatageta ini, pakazokuvara mudzimai manje. Pakabva pazokuvara mudzimai manje, ini ndafunga dande ini vedu wei. Ndotora hangu mwana wangu ndotengesa motikari, ndodzokera kuZimbabwe because handina hama muno, ende kuchechi I was told kuti ungadai wakatofirapo. Ndidii nhai vedu wei, I'm so stressed and I'm failing kushanda chaiko. Depression is killing me. Kuti ndoitawo sei nesituation yakadai. Ndiri kungofunga hangu kuti ndotora mwana wangu ndosiyana hangu nemukadzi uyu, iye oita hake zviri kudiwa nemaparents ake. Saka ndoitawo sei nhai hama dzangu, ndibatsireiwo kuti ndoitawo sei ne good advice. Tichafollowa comment section ndichinzwawo muono wenyu panyaya yakadai.